What's up, guys? How are you? Don't mind inini ndakasviba because pano pane kagarden sana chimboita zvebindu as a man you need to pota uchimborima rima tumavheji tumachichi. Okay, mushini wamuri kuona uyu stove chitofu ichi takanguri tachishandisa kwete kuti tambonguri tachishandisa takachishandisa last year kubva last year hamunoziva maiti follow up pamakatiseka 2 plate paya paya tikazotenga iyi munoziva pamakatiseka then tobva tazotenga iyi saka patakazotenga iyi muri kupaziva kuti period yacho takashandisa yakakura sei. So stove iyi takuitengesa kwete kuti nei kwete kuti yafa or something kuti takunew house kune stove iriko kudhara. So iyi haina pokugara iri kutinyaudza painenge iri kuti tikamboisa pakona apo tomboisa dai yakwana mufiriji taikunoichengetera mufiriji but hapana painokwana. So this stove tiri kuitengesa kune vanhu vari mucape town. You can just come to our inbox whatsapp, number dzacho ndo dziri pascreen, motisira message. Unongoisa message uchiti stove wobva waisa price yauri kuda kutenga nayo, then kana tikaona kuti uyu anorwara tokusiya wakadaro. Unenge wataurawo price riri reasonable tobva takupa stove. Just an offer, guys. Nongonyora price yaunongoda kuinbox totokupa stove. Ende munoziva kuti stove taishandisa everyday ine maplate 4 madiki namahombe ese anoshanda. Unoshandisa chipoto chitoko kana chiguruguru zvisinei kuti oven inoshanda zvese zviri kushanda zvese manyama ine maui achona zvinhu zvaina zvemukati everything zvirimo. Saka tiri kuitengesa stove kune vachaida kune vanoida tiwanewo mari. Munoziva kuti tiri kufa nezhara hatina mari at least samuoffer price iri nani kuwhatsapp panhamba dzamuriona pascreen tokutengeserai stove. Vari kuida stove takazofunga zvakanaka kuti tichiitengesa maiziva paipai taimbodzamba because tatichiida stove yedu but hamuna mokuiisa. Iri kuita kuti mumba medu muoneke kunge tichiri kuya uchitonyatsoratidza kuti taakumwe saka mhino tinongo tikaiona totanga kutovhumuka tiri kuya kwataimbova saka isa hatisi kuda izvozvo. So uyai kuwhatsapp guys nemaprice amuri kufunga kana uri mucape town. Usazouya kana uri kubotswana kana unamibia unless kana uchiziva hako kuti unokwanisa kuzobhadhira transport yacho but hatizomake sense neprice yaunozowana mushopu plus transport plus chichichi plus kazigujuguju munogona kusvika ikuko yafa so thank you guys. Torai chitofu usatedzera macomments vamwe vanhu vanokudiscourage iwe uita zviri pasi pemoyo wako because muchaona varoi vanenge vachitaipa nonsense. Chitofu chakanaka izvi mutore chitofu